Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma, I really did not have any choice at all because nhamo yainge yaita kundikawadha. Ndini uyo ndainge ndichishanda hangu ndichiita basa rechimadhumbe muno muJoburg. Mukoma, ndokubva ndachizotanga kushandirawo umwe muPakistani. Saka muPakistani uyu akabva azondiudza kuti aiva neumwe murungu waainge achiwirirana naye, but muPakistani uyu akabva anditi kana ndikakutsvakira basa ikoko unoda here? Ndikabva ndati hongu bosi ndinoda. Akabva anditi mari yauchange uchizopiwa ikoko inenge yakawanda kwazvo, but promise me kuti zvose zvaunenge wanzi nemurume uyu unge uchizozviita, unokwanisa kuzozviita. Ndikabva ndati yes boss, whatever that you want me to do I will do it, plus kana muchivimbisa kuti ndinenge ndava kupiwa mari yakawanda. Saka akabva azonditi uyu murume wekuBrazil ndiye anotungamirira chechi yavo muno muSouth Africa, ndisingadi hangu kuidoma nezita. Ndakafara chaizvo mukoma pandakazoendeswa kumba kwake apa rainge riri zimansion. Akabva ati ndinoda maid, but pamansion apa iye anogara nevamwe vakadzi ava havanyatsokunzwisisika kuti ndeve kunyika ipi, but vanotaura chirungu vari varungu. Mukoma, vakadzi ava vainge vari very weird. Dzimwe nguva vaikwanisa kungoswera vakazvivharira mune imwe room vasingadyi vasingaite sei. Dzimwe nguva vaiswera vachitofara newe vachiita majokes newe, umwe musi vaingoswera vakakumudhurira. Nerimwe zuva vakadzi ava vakati vasipo, then uya murume wekuBrazil akabva azondidaidza kubedroom kwake. Ndakaenda kuya ndikabva ndaona kuti ainge ari musvo akarara pambedha aine imbwa yake yechikadzi achitoratidza kuti ainge atobva mukuita bonde nembwa yake. Ndikabva ndati ko what is going on here? Akabva anditi ko hauna kuudzwa here naex-boss wako kuti pano basa rako richazova riri basa rei? Ndakabva ndatotanga kutonzwa ndichitobvunda kutodedera nekutya kuti ko chii chainge chava kuda kuitika. Akabva asimuka murume uya ari musvo kudaro, ndokubva aenda akanovhura chimwe chidrowa akabva azotora mari. Akabva anditi mari iyi yandikuda kukupa unomboziva kuti imari here? Ndikabva ndazoti kwete, handizivi kuti imari. Akabva ati mari iyi yandakabata it is 12,000, ndoda kuti ndige ndichikupa mari iyi. Ndikati maita basa, ndokubva ndagamuchira mari. Akabva anditi chimboenda unofunga uzondiudza kuti zvandikuda kuti unge uchizozviita unozvikwanisa here? Ndakangobuda mukoma ndokubva ndatodzokera ndikati hongu ndinozvikwanisa. Akabva anditi chigara apa. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanogara pacouch ndokubva ndamutarisa munhu uyu achiita bonde nembwa. Panguva yacho iyoyo mukoma, handizivi kuti spirit yakazopinda mandiri yainge iri spirit yakaita sei. Ndainge ndava kutonzwa ndichitonakidzwa nazvo. After that akabva achizoti ndafunga kuti newewe unge uchizoita zvandiri kuita izvi, asi tichatanga takutraina first. Ndichaita 1 week ndichikutraina kuti unge uchizojairira. Ndikabva ndachizopiwa imbwa yandakanzi ndiyo yandaifanira kuti ndige ndichizorara nayo. Imbwa iyi ndakazorara nayo mukoma, ndikapiwa mari yakawanda chaizvo. Saka ndine kamwe kabox kari gold coated kandakapiwa. Basa rangu randinoita ndiroro rekuti ndinoita bonde nembwa. Kana ndapedza kuita bonde nembwa, ndisati ndazvipukuta kana kuita sei, ndinoenda pakabhokisi ikako ndobva ndakavhura kanenge kaine kamwe kasoft towel kanenge karimo, ndobva ndazozviwaipa ndokadzosera. Then I would have to go kwaari murume uyu ndonosiya kasoft towel ikako, ndobva ndapiwa kamwe kanenge kakachena. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Kushanda handishandi, ndinongoswera hangu pamba pano nepapo mukoma, ndipo pandinozoita hangu bonde nembwa. Ndo zviri kutondiraramisawo izvozvo. Ndauyawo pano kuti ndige ndichizoshare nemi because secret yangu inotonetsa kuti ndige ndichitoiudza kunyange vehukama kana shamwari. Ndinotanga ndichiti kudii? When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
chibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi murume wacho ndiye mutungamiriri wechechi yacho iyoyo, but ndiye kuBrazil muno muSouth Africa. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Basawo rangu randinoita ndiri kutengesa muviri wangu. Mukoma, pane zvakaitika muna December, ndikangoti kubva kuna na 10 December kusvika ndazoti ini ndaneta. Saka taifamba tiri vasikana 4 uye zvekare nevamwe varume 3 tiine motikari dzedu magolf 2 but my latest 1 hour. Saka zvataiita ndezvekuti vamwe vasikana vanenge vaine umwe murume kumberi achidriver, vobva vaenda pahiking spot. Then nekuda kwekuti kuback kunenge kuine vasikana, munhu anobva atongoita trustworthy, obva atopinda mumotikari, tobva tatomutorera foni mari kana kuti chii. Pane vamwe mai vakandirwadza, vakachema vakabva vati iyi imari yangu yebhonasi yandabva mukupiwa, ndikufanira kuti ndinge ndichienda kumusha. Please vanangu, chingotorai shoma munge muchizondipa imwe yekuti ndikwanise kuzosvika kumba. Ini hangu mumotikari imomo ndainge ndisimo, but hanzi vakachema amai ava. Kana kuburuka motikari vainge vasingatodi kuburuka motikari, vachiti zvamaita izvi vanangu matondiuraya, chingondipedzisai. Ko vana vangu Christmas vachadyeiko? Mukoma, ndiyo confession yangu, uye zvekare nekufamba mumaclub then tichiisira maclient madrugs, zvekuti kana uri murume wekuti haudi kudarikwa nemadrezi, kungoona drezi unenge wava kutoda kutodanana nemunhu iyeye, taibva tatongoaprocha munhu iyeye kana achiratidza kuti anenge aine mari, tobva tatomuisira madrugs mudoro, tobva tatanga kunwa naye. Paya paanenge ava kuda kurohwa neblackout, tobva tati iwe shandei kumba kwako, tobva taenda naye munhu uyu kumba kwake, then tobva tazomubira. Pane umwe uyo watakazoita zvekutozotofonera riri bhaki, rikauya takatora zvose, masofa, mibhedha, usiku hwose munhu akarohwa neblackout, tichiita zvatainge tichinzwa kuda. But inini zvangu izvi handichadi kuzviita, but vamwe vangu ivo vari kuti let us just continue. Mukomanachi, ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine friend yangu uyo akabvawo mukutenga motikari yake. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndine mudzimai uye zvekare nemwana wangu 1. So ndakabva ndazoenda kumba kwake, but aita sekunge ainge asingadi here kuti tinge tichitombopinda motikari yake tichidriver. So madam vakabva vazongoita sense, vakabva vati handei kumba. We discussed about this, but takadzokera kumba takutoti vanhu vakaita sekunge vava kuita mari, vanobva vatanga kuvhaira nekudada. Akabva azonditextira akabva ati mahwani shamwari dzoka kuno, but dai wasiya madam because tine mabusiness dealings andanga ndichitarisira kuti tinofanira kuti tige tichizodiscussa, but iwewe wazoitawo chimero chekuzouya namadam, zvimwe zvacho hazvidi vakadzi varipo. So I then told madam, ndikabva ndati madam ndava kutodzokera, ndokubva vati iri bo. So I then returned kuya. Then my friend akabva ati let us go for a spin. Mukoma, it is a very beautiful car. As we were driving, that was when patakazomubvunza kuti how is it possible shamwari kuti iwe kana mapepa emuno muSouth Africa automborina apa uri kuti wakatenga motikari iyi brand new, not ma second hand kudealership. Akabva
achizonditi it is a long story. We then packed somewhere, takakutorwa mabhias edu, akabva atanga kuchema. Ndikati ko uri kuchemei? Akabva ati ndiri kurwadziwa nemwana wangu. So mwana wake akashaika last year muna August. Ndikati it happens sha, but Mwari ndivo vanoziva. Akabva ati no sha, I am the one who caused everything. Handizive iwewe kana uchidawo kuva part of this business dealing. Ndine umwe uyo anokwanisa kutokupa motikari zvaizvezvi kana uchitoda. Ndikabva ndati it is okay, motikari ndiri kuida, but at the same time motikari yakanaka kudai unomboziva kuti BMW it is high maintenance car here. Akabva anditi zvemari shamwari, kana ndikakurakidza mari yandiinayo unokwanisa kufenta. Saka akanditi iwewo kana uchida kuti munhu uyu ange achizokubatsira achikupa mari, tinoenda nehembe yemwana wako. So mukomanashi, ndauyawo pano, I am asking for advice. Please ndibetsereiwo, handizivi kuti ndoita sei. Motikari ndiri kuida, mari ndinoida, hakuna asingadi mari. Please help. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa it is not worth it. Upenyu hwemwana wenyu, it is not worth it mukoma. Siyanai nazvo izvozvo, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma nashi inini I am a married man. Handitoziviwo kuti chii chiri kuitika kwandiri, but mu present worship kuchechi kwedu kutori nevakadzi vanotosvika kuma10 vandarara navo vese vemu present worship. Saka 5 vacho vari married, then umwe wacho musingle, vamwe vacho vachiri kuma youth. Iniwo mukoma nashi, I really do not know kana ndinganzi ndiri kushandisa advantage here kana kutiwo pane zviri kutongoitikawo, because vose vari 10 kudaro nditori nema feelings nawo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ngova iya yekuti tinenge tichiimba takamira pamberi pevanhu tichirumbidza Mwari. I don't even feel good at all ndichiziva kuti vose vandinenge ndakamira navo pastage ndakarara navo. How can I repent? Uye zvekare, when it is time for me to confess, ndinoudza chechi here kana kuti secret yakadai inokwanisa kuzotoparadza church? Please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi I want to confess, but ndinotya kuti zvimwe kuda kana ndikareurura sometimes ndinokwanisa kuzotoparadza church. Munozvionawo sei vedare? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndinorangarira zuva iro rakaroorwa amai nini. So ndakabva ndachizopiwa mushonga namama vangu kuti ndinge ndichizoisa muchikafu apo patainge tava kuenda kunopa vakuwasha. Kutaura kudai so mai nini nemurume wavo vanogara vachingorovana. Ipapapa vakatobva mukutotumidzira picture vakarohwa nemurume vakatozvimba ziso. Saka I know kuti mama ndivo vari kuzvikonzeresa. Mukoma nashi, I really do not know kuti ndoita sei. Ndombobvunza mama here kuti komushonga uya wamakazondipa mukati no one was supposed to see zuva rakaroorwa mai nini patainge tava kunopa vakuwasha chikafu. Please help me, because it is really disturbing me a lot. Nedzimwe hope dzandinorota dzisingatombonzwisisiki.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava, but I think dai mabvunza mama venyu kuti asi mushonga wayo wamakandipa mukati ndige ndichizomwaya muchikafu wainge uri mushonga wei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Tatambudzika isu mukoma nekuda kweurombwa hwababa vedu. Baba muone zvenyu vainge vatendeuka zvakanaka, but baba hameno kuti vakazozvifambisa sei. Vakabva vazoenda zvekare kuMozambique, vakabva vachizonosimbisiwa zvekare. So baba vangu ivo vainge vari n'anga, saka takatoraramiswa neun'anga hwavo ihwohwo tikatosvikawo kumayunivhesiti. Asi baba vakazosvika pakutaura vega kuti zvainge zvisina kana maturo, because tainge tisingakwanisewo kugara mumamarriages, kungopinda mabasa tichidzingwa. Then baba vakabva vachizotendeuka vakatoenda kune vamwe profeti vatori nemukurumbira. Baba vakazoramba havo kubuda pakamera, vakati zvangu toda kuti zvinge zvichizoitwa in secret. Zvinhu zvakaparadzwa mukoma, iniwo ndikabva ndazotoroorwa. But baba vakazoti vadzokera kumusha, hameno kuti vakazvifambisa sei, kwava kuenda kunokoromora zvekare, vakabva vazonosimbisiwa paun'anga hwavo vachizonofa zvavo. Baba vakatoita zvokutorohwa nezvinhu zvavo. Zvino nyaya iripo ndeyekuti pane imwe tsvimbo iyi iri kunzi iri mubako. Takatomboendako kubako kwacho mukoma, tikasangana nerovambira. Takazodzokera zvekare kuna profeti, vakabva vati nyaya iyi yanetsa. So handizivi kuti profeti advice yavakazotipa inoita here. Hanzi dai tatsvaka munhu wechivanhu ndiye anokwanisa kuenda kunoitora tsvimbo yacho iyoyo. Hanzi zvechivanhu dzimwe nguva zvinongopererako kuchivanhu, tozodzoka tozonamatirwa. Saka ndoda kubvunzawo kuti zviriko here kuti maenda kuna profeti mava kuudzwa kuti chitsvakai n'anga inoenda yonotora tsvimbo, nekuti tsvimbo iyi ndiyo iri kukonzeresa kutaura kudai nemurume wangu hatisi kana kutombonzwisisana. Please help me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi zviriko here kuti tinoenda kwaprofeti. Kana taenda kwaprofeti tobva taudzwa kuti endai kun'anga zvechivanhu zvinoda kupedzwawo kuchivanhu ikoko, pakaipa.